Ndinonzi Natsira Ishamaridzi, ndinoita Taekwondo. Mutambo unonzi hauitwi nevakomana. Saka ini ndikuda kuratidza the world kuti kana vasikana vanogona kuitawo zvisingaitwi nevakomana, zvinoitwa nevakomana. Ndakakwanisawo kuvhura yangu club kuchikoro kwandinodzidza. Ndinewo community ndine vandinotraina. Ndakakwanisawo kuendawo matournaments ndikahwinawo mamedals. And izvezvi ma parents angu ma first days vangasatozvinzwisisa kuti uchiri kuenda training, but izvezvi vakutozvinzwisisa kuti nenchienda training nemaresults andinenge ndichivaitirawo. Ndakasangana nemaobstacles akaita se during training ngavasasiye.